My body rhythm. Mr. Mr. Me, Mr. Me, ndive kunochiti muchimabuti nasi ndoda kuchiruka omagodi kana ndachiendesa chidzoki Mr. Me, chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti vauye kunondiwawo iwe chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti muwauze kuti kunokumawa Toda simoko zvinosheka mpunduri uyu wanzi 6,5 saka ndozvidi 10 ati 10,9 saka ndizvidi chimbundipa kunoskero ndimbomezha magechi toda kutangira mu50 ndinoda zvinotamba zvega zvandisingabate musandichikidzire koza ndimbokwate ndiri kuzviziva kuti nasi pane pate chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti vauye kunondiwawo iwe chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti muwauze kuti kunokumawa nasi kwawinwa loto saka chimbodedza oti ndonafatso rindi aridze pito kana vamuchaninga svikai kuposto kombi zvimogwa izare saka madima ngodedza chibhili simoko zviri pana wini zvimwe zvitafu nezvimwe zvimini Teddy. hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti vauye kunondiwawo iwe chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti muwauze kuti kunokumawa toda zvimoko zvinosheka mpunduri uyu wanzi 6,5 saka ndozvidi 10 ati 10,9 saka ndizvidi chimbundipa kunoskero ndimbomezha magechi toda kutangira mu50 ndinoda zvinotamba zvega zvandisingabate musandichikidzire koza ndimbokwate ndiri kuzviziva kuti nasi pane pate chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti vauye kunondiwawo iwe chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti muwauze kuti kunokumawa nasi kwawinwa loto saka chimbodedza oti ndonafatso rindi aridze pito kana vamuchaninga svikai kuposto kombi zvimogwa izare saka madima ngodedza chibhili simoko zviri pana wini zvimwe zvitafu nezvimwe zvimini chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti vauye kunondiwawo iwe chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti muwauze kuti kunokumawa chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti chinochi hachina mafanu ngechinozi dedza ikidza na Timoti Yeah, my bosses. kunokumawa